Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu pane rimwe voice note randakatumidzirwa richibva kune vamwe mukoma vedu. Then voice note ravo ivo vainge vakataura nyaya yavo vachiti, mukoma Nashi, inini ndiri murume akakurawo achigara kumusha nasekuru vangu. Baba naamai vangu vainge vakarambana. Mushure mekunge baba naamai varambana, then amai vakabva vauya ndokubva vazondiramwa. Nanhasi uno handitozivi kuti ivo amai vangu varipi, but mukukura kwangu ndainge ndichingoudzwa kuti even though amai vainge vachingobvawo kumasaidi ikoko kwandakakurira, zvainge zvichingonzi ivo amai vangu vainge vakashayika, but hakuna kana ani zvake akamboda kuita shungu dzekuti ange achienda kunondirakidza uko kwacho kwainge kuchinzi ndo kumba kwanaamai vangu. Even baba chaivo vakasvika mukufa vasingambodi kana kunzwa nezvezita raamai vangu. Ndaiti kana ndikangozama kuti ndinge ndichibvunza baba kuti ivo amai varipi, dzimwe nguva vaikwanisa kutosimudza chingava chiri chii chinenge chiri padhuze navo vachida kunditema nacho, zvainge zvichikonzeresa kuti ivo baba vangu vange vachindiitira hasha dzakadai. Ndainge ndichingonzwawo kuti ivo baba pavainge vagere naamai vangu kudhorobha, baba hanzi vainge vakaitawo mukana wekuti vange vachiita mari. Zvino vakabva vazoti vabata mari iyoyo ndokubva vataura naamai kuti vainge vachifunga kuti vauye kuzotenga chigayo kumusha zvekare nekuvaka shop, because baba vainge vava kusada zvekuramba vari kudhorobha. Ndo pavakabva vazotanga kunetsana naamai ipapo vari kudhorobha kudaro. Amai vangu vanonzi ivo vakabva vazodana hanzvadzi dzavo, ndokubva hanzvadzi dzavo dzikabva dzauya dzikatorera baba vangu mari vachiti tafunga kuti tinge tichiuya mari yeroora, because ivo baba zvainge zvichinzi vainge vakangoenda kungonobvisa mari yetsvakirai kuno. Saka baba vangu vakabva vatorerwa mari yose iyo yavainge vachinzi vainge vakangoitawo laki yekubata mari yakawandisa kudaro. Ndokusaka baba vangu vainge vasingambodi kana kumbonzwa munhu anotaura nezvezita raamai vangu. Mushure mekunge baba varambana naamai, then ivo baba vakabva vazombodzoka kumusha. Then vadzoka kumusha kudaro, amai vakabva vazongouya ndokubva vangoramwa mwana vakabva vatiza. Vakaita sekunge vainge vadzoka kumusha kuzokumbira ruregerero. Zvinonzi ivo baba naamai vakatombogara kuda kwemazuva mashoma vari vose kumusha ikoko. Then amai vakazongobuda vachiita sekunge munhu ari kuenda kunotsvaka huni, ndokubva vazokumbira baba kuti vange vachisiya vachirera mwana wacho ainge ari inini. Amai havana kana kuzombogara vadzoka, asi mukukura tainge tichingonzwa zvichinzi amai vangu vaiva munhu wekuti aingoti pano awanikwa. Nanhasi uno handitombozivi mukoma kuti ivo amai vangu vachiri mupenyu here kana kuti vakasoshayika kudhara. Ndine mibvunzo yakawanda yandinoda kuvabvunza ivo amai kuti ko wai vakasarudza kuti vange vachindiramwa kudaro, ko wai vakasarudza kuti vange vachirongana nanasekuru hanzvadzi dzavo kuti vange vachitorera baba vangu mari, nekuti kunyangwe ivo baba kuzonosvika mukunofa vakabva vangonditi chakakonzeresa kuti ndisvike pakufa ndisina kana kumbogara ndakusiyira nhaka inhau yekuti amai vako vakanditorera mari iyo yandainge ndichifanira kushandisa pakubudirira kwangu. Saka pamusha apa mukoma ndakakura ndiri munhu uya wekuti ndainge ndakangovengwa nemunhu wose, kunyanya vana tete hanzvadzi dzababa dzainge dzakandimaka, because vaingoti padiki diki kana kuti paya pavanenge vambouya kuzoshanyira baba vainzwa vava kundituka kana kungondisema so kuti dai vanga vasiri amai veuyu izvezvi pano tingadai tigere zvakanaka, because mukutaurwa kwazvo zvinonzi
ivo baba hanzi vakatorerwa mari yakawandisa yekuti mari iyoyo yaikwanisa kutosimudzira dzinza. Saka mukoma, ndakangokura ndiri munhu uya wekuti ndainge ndichingoshungurudzwa, but amainini avo vakazowanikwa nababa, kunyange zvavo vari ivo vanopomerwa kuti pavakazowanikwa nababa ndo vakabva vazozora baba vangu chirwere, but amainini ava vaiva nemwoyo wakanaka ende ndiye munhu aiwanzo kundidefenda. Ivo amainini ava pavakaroorwa nababa vangu, baba pasina kana nguva refu ndokubva vazotanga kurwara. Mushure mekunge baba vashayika, amainini vaya navo vakabva vazodzokerawo kumusha kwavo. Tikabva tazongonzwa kuti amainini vaya vainge vashayika, zviya zvaiitika kudhara vanhu vasati vatanga kuwaniswa mishonga. Then amainini vakati vabva pamba pedu, mukoma, ndakasara ndiri nherera iyo yainge isina kana muchengeti. Vanhu vainge vava kungoita zvavanoda neni. At that time mukoma, I was somewhere around 9 kana kuti 10 years. Ndaiitiswa yose yose. Dzimwe nguva ndaiti kana ndapedza mabasa ose epamba ndobva ndatumwa kana kuti ndinge ndichienda kunotanga kushanda pamba pabamukuru kana kuti kumba kwabamunini. Vanin'ina nemadzikoma ababa vose vakangovakira padhuze nepamba pasekuru. Umwe neumwe mukoma anenge aine kabasa kake waingoona achiuya obva anditora. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutotumwa kuti ndiende kunoita mabasa ende hakuna kana aimboita basa nazvo kuti ndadya here. Paya munhu paanenge auya kuzonditora, hapana aimbobvunza kuti mwana uyu adya here kana kuti haana. Saka ndaizotoita zvekutorarama nemichero yemusango kana kuri kumagadheni mukoma. Ndaikwanisa batwa nenzara zviya zvekuti ndaizotanga kana kudya madomasi anenge ari mugadheni imomo, kana muriwo chaiwo mukoma. Ndaikwanisa kudya mavheji ari mambishi ndichinzwa kuti nzara zvino inenge yandibata. Mukoma, ndakarwara, pane pamwe pandakarwara kupotsa kufa chaipo, because zvakaitika musi iwowo ndezvekuti pane vamwe bamunini vakauya. Bamunini vaya ndokubva vanditora. Bamunini ava pavakanditora vakabva vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunodiridzira kumagadheni kwavo. Apa mukoma, vakandimutsa makuseni-seni. Ndofunga kuti zvekuma 5:30 dziya dzekumakuseni ndokubva vanditora vakaenda neni kumagadheni. Vakabva vandisiya vakandirakidza mibhedha iyo yandaifanira kuti ndinge ndichidiridzira. Saka kumagadheni uku mukoma, hakusi kuti raingova gadheni raifidha mhuri yavo, asi raitova gadheni ravaishandisa kuti vange vachizohodhesera vanhu miriwo. Mugadheni imomo maiva nemibhedha yainge yakawandisa. Mukoma, ndakatanga kuti 1 kudiridzira. Saka pandakazoenda kurukova, because gadheni iroro rainge riri padhuze neparukova, pandakaenda kurukova ndichiti ndiende kunozadza mabhaketi nemvura mukoma, ndakabva ndaona njuzu. Ende zveshuwa mukoma, chinhu chandakaona mumvura yainge itori njuzu. Njuzu iyi mukoma yainge yakagara paruware. Handina kana kukwanisa kuona kuti makumbo ayo ainge akamira sei, even though yairakidza kuti yaiva nemakumbo, but ainge akabatana, because ndakangotanga kungoona kubva muzvidya umu kunosvika kumusoro kwayo, then makumbo ainge ari mumvura. Ndo zvandakaona mukoma. Ende yainge iri tema, ine rimwe bvudzi raiyerera zvekuti bvudzi iroro raiyerera kunopinda mumvura. Bvudzi racho mukoma raiita kakupenya, so iyo yakaramba yakanditarisa ikabva yaita sekunge yainge ichiyeredza misodzi. Inini at that time ndakangoramba ndakafriza, because ndainzwa like pane munhu ainge aita zvekutondirovera hoko panzvimbo ipapo pandainge ndakamira. Ndaitadza kana kusimudza ruoko kana kuita sei. Saka kuti ndinge ndichitiza kana kuridza mhere, ndakatadza. Njuzu iya mukoma yakaramba ichingobuditsa misodzi ndokubva yazopinda mumvura muya zvinyoronyoro. Saka payakangonopinda mumvura, inini ndo pandakabva ndanzwa kuti ndainge ndasunungurwa. Ndikabva ndabva parukova paya ndichitiza ndichidzokera kumba. Mukoma, ndakati ndadzokera kumba, vanhu ndokubva vandibvunza kuti chii chainge chaitika. Ndikabva ndavaudza zvose zvandainge ndaona kumvura.
Ipapo bamukuru vakabva vanditora ndokubva vazoenda neni kumba kuna sekuru. Then vakabva vanditi ndinge ndichirondedzera zvose zvandainge ndaona kurukova apo pandainge ndichida kuchera mvura yekuti ndinge ndichitanga kudiridza. Pakabva patanga kuitwa chivanhu chacho. Zvimwe zvacho handichanyatso-kuzvirangariri zvose zvakaitwa pandiri because ndainge ndichiri mudiki. Asi chandinoziva ndainge ndichingoudzwa kuti zvinhu zvandainge ndaona kurukova handaifanira kuti ndinge ndichiudza vamwe vanhu because hanzi zvinhu izvi zvainge zvichida kundipa chipo. Saka mukoma takazoti tati raramei, ndipo pakazoshayika vamwe vatete. Ende pakashayika vatete ipapo pane zvakazoitwa mukoma zvekuti nanhasi handichazivi kuti zvinhu izvo zvakazoitwa pandiri mushure mekunge vatete vashayika ndo zvava kukonzeresa here kuti ndinge ndichiita minyama, because pavazukuru vose vemumhuri ndingangoti maybe inini mukoma ndini munhu ari kunyanya kusangana neminyama yakanyanyisa kudarikidza vamwe vose. Ndini ndisiri kukwanisa kubudirira muupenyu, asi vamwe mukoma vakauyawo kuno kuJoni kumashure kwekunge inini ndauya kuJoni vakakwanisa kutoendererawo mberi neupenyu. But inini kana ndikazvibvunza kuti ko ingawani zvimabasa ndinombozamawo kuti ndinge ndichishanda, asi mukunobata mari iya mukoma inongoita sekunge inongotorwa nemhepo so without any control. Ndinozongokaruka mari iya yandinenge ndabata yangobhururuka. Saka pakafa vatete, then vanhu vose vakati vapararira. Pakabva pazongosara vanin'ina, vamwe vanatete nemadzikoma ababa vangu vakabva vati pane zvimwe zvinhu zvavainge vachida kuti vange vachiita pandiri. Then vakabva vazondipinza muimba iyo yainge ichinzi yaishandiswa seimba inorarira vasikana. Saka pandakapinda mumba imomo, then sekuru vakabva vauya vakabva vanditi ndinge ndichigara parukukwe because vainge vachida kundigezesa. Mumaoko avo ivo sekuru vainge vakabata imwe hari yairakidza kuti hari iyoyo yaiva nezvimwe zvinhu zvainge zvirimo mukati. Saka hari iyi vakabva vaigadzika kure neni mbichana. Zvavaiita ivo sekuru, vaitora mvura yainge iri muhari imomo nekapu vobva vatanga kundimwaya nemvura iyoyo, kusaziva kuti mvura iyi mukoma yainge yakabva kupi. But zuva nezuva ndinogara ndichingonamata kuti mvura iyo yandakagezeswa nayo dai isiri mvura yakashandiswa pakugezeswa mutumbi wavatete, because ivo vatete vakafira mumba, then havana kana kumbogara vazoendeswa kumochari. Ivo sekuru vakati vapedza kundigezesa vakabva vangondisiya ndakagara parukukwe ipapo. Vakamboita nguva vachitaura nanabamukuru nanabamunini nevamwe vanatete. Then vatete vakabva vauya vakabva vandipa rimwe sadza rainge riri muplate. Vakauya nemaplate maviri, rimwe plate rainge riine sadza, rimwe racho rainge riine nyama iyi yainge iri yembudzi. Ndikabva ndanzi ndinge ndichitora zvinhu izvozvo, then ivo vatete vaifamba vari kumberi kwangu, inini ndiri kumashure. Takati tasvika kumatanga emombe, ivo vatete ndopa vakabva vazotanga kundiitira rafu, because inini mudanga imomo pane rimwe bhuru rainge ririmo randaitya. Saka ndaisawanzokufarira kupinda mudanga imomo kana kuri kunzi mombe dzinenge dzatovharirwa. Vatete vakabva vati izvezvi pinda mudanga umo, otherwise ndinokutanhira shamu ndikakurova. Ndakati ndapinda mudanga muya vakabva vanditi chigara pasi upfunye chisero utange kudya sadza iroro randakupa. Ndakati ndichitanga kudya mukoma ndakabva ndanzwa kuti nyama iya yandainge ndichinzi yainge iri nyama yembudzi yainge isina kana munyu. Mukoma ndakadya sadza riya. Mushure mekunge ndadya sadza iroro ndakabva ndanzi navatete ndaifanira kuti ndinge ndichisiya maplates aya andainge ndadyira ndakagara mudanga. Takabva tazodzokera kumba. Tadzokera kumba then ndakabva ndanzi ndinge ndichienda kunorara. Mangwana acho makuseni pandakati ndichienda kunovhurira mombe,
ndakaona kuti ndiro dziya dzandainge ndadyira ndigere mudanga imomo, ndiro idzodzo mudanga dzainge dzisisimo, kusaziva kuti ndiro idzi mukoma dzainge dzakaenda kupi. Ndakazoti zvino ndava ne16 years ndo pandakazongotanga kuita like munhu aingobatwa neshavi reuvhimi. Ndaingokaruka ndabuda pamba, asi kungonobuda pamba so ndaitofanira kuti ndinge ndichidzoka ndakabata something. Ndaibva ndatorerwa apa ndichibva kusango kuya, ndainge ndichizviudza kuti mhuka iyi yandabata ndiri kufanira kuti kana ndikaitengesawo ndikwanisewo kutenga zvingava zviri zvipfeko kana bhutsu chaidzo, because ndaisava kana nani zvake aikwanisa kunditengera anything chekupfeka. Pandakaona kuti ndo zvainge zvava kuitika kwandiri mukoma, ndakabva ndaramwa ndokubva ndazotiza pamba. But ndakati ndatiza pamba kudaro ndokubva ndazonopindawo mumaoko eumwe sabhuku uyo akabva azotanga kunditorera advantage mushure mekunge aona kuti inini ndaivawo nechipo ichocho chekuti ndaigona kuvhima. Then ndakati ndamushandira, sezvo iye ainge akandivimbisa kuti kana ndikamushandira gore rose aikwanisa kuzondipa mbudzi 3. But mushure mekunge ndashanda gore rose pasina kana chaainge ambondipa, ndikabva ndazotiza pamba pake. Then ndo mawiro andakazoita kuHarare. Ndauya kuHarare mukoma, upenyu hwakabva hwatanga kufamba zvekuti pasina kana nguva ndainge ndava kutoshandawo kumakombi, ende ndichitoona kuti zvino upenyu hwangu hwainge hwatosununguka. Mukoma, handidi kureva nhema, ndakatanga kudhiraivha ndisina kana license at the age of 17 mukoma. Ndadhiraivha kudaro ndawanawo zvimari, ndo pandakazouya kuno kuSouth Africa. Ndichinosvika kuSouth Africa mukoma, upenyu hwangu hwakamboita sekunge hwainge hwasununguka. Ndiri kuno kuSouth Africa pandakaona kuti upenyu hwangu hwainge hwasununguka, ndo pandakabva ndazofunga kuti ivo sekuru nagogo ndaifanira kuti ndinge ndichivaitirawo something, sezvo vari ivo vainge vakandirera. Saka ipapo mukoma handichazivi kuti ndo pandakazviroya here kana kuti ndo pandakazogadzirwa here, because ndakangotumira grocery ndikabva ndazovatumidzira nemasutu. Ivo gogo ndakabva ndazovatengera dress nezambia nematennis. Mukoma, ndingangoti kubva gogo nasekuru vangu pavakatambira magrosari iwawo, upenyu hwangu ndo pawakabva hwazotanga kuoma. Ende hakusi kunzi mukoma upenyu hunooma zvekuti handikwanise kubata mari inongopinda mumaoko angu ichingodarikira. Vedare ndo pakagumira voice note ramukoma vedu. Mukoma, please endererai mberi nenyaya yenyu kana kuri kunzi manga musati mapedzisa nyaya yenyu. Vedare ndo message yandanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.